views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubo cha content, chitubo cha Singapore, chitubo chinonwa nemunhu wese, chitubo chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubo ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Ngoma ndiyo ngoma haisi kuzochinja, ngoma ichangoramba yakadaro patichinenge tichingokuudzai kuti Zanu PF ndeye kushaya, and Zanu PF haina kana basa newe pauri ipapapa. Vanhu chavari kungoita chete, they are supporting Zanu PF thinking one day they are going to benefit or one day they are going to be rewarded a car. Ndasangana nevidhio remusikana uyu akambobuda mazuva apfuurayo achichema amitiswa nevarume vaviri nguva dzimwe chete, akati gore mwana achishaya kana mari yemapamba. Right now zvinhu zvake zvakuita kunge zvakuti sunungukeiwo. Amba atanga kuti pamberi nawamunangagwa, pamberi neZanu PF, amunangagwa huchi same playbook ra DJ Towers, but they don't know how long DJ Towers suffered and begging kuti azorecognizwa kunzi azonzi Towers ariko, ngatimupe iwo mota. Akatambura mukomana anonzi Towers uyu. Saka ndonyaya ndiri kufamba naye manje pandisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei? Toifambira tisingatye, tisingavhunduke, tinoita mudiginyira wacho. Handitika ndo basa redu isusu panapa pa Point 5 Creative Studios. Right, let's jump into the video. Tinzwe kuti musikana ari kuti zhii. Tapedza kuona video tozopinda mucomment section. Comment section inodya, comment section inopedza. Regai tinzwe kuti zvakamira sei apo. Right, Exodus 3 verse 8 inotaura kuti maIsraelites akapromiswa land inoflowa milk and honey, but pabhaibheri angotadzavo kunyora kuti Zimbabwe zvavo, because Zimbabwe izvezvi it's a land flowing with milk and honey because of our president Idi Mnangagwa. Aiwa Idi Mnangagwa guys, yakuflowa milk, ndikuti happy birthday murambe muchingowedzerwa makore kuti yazosvika pamongo peZimbabwe, because happy birthday Idi Mnangagwa. Ndati tichonyatsosvika we are breathing fresh air because we are in the land flowing milk and honey. Maroads ari kugadzirwa, chima opportunities angasipo ari kutoita. So happy birthday my president, happy birthday. Right, mamunzwa musikana ari kutaura anzi we are breathing fresh air. Ma-opportunities angasipo avepo. What kind of opportunities is she talking about? Ari kumbotaura nezvei? Ma-opportunities api? Chii ichocho chaari kutaura nezvacho? Pakaipa pari kupisa zvekutodaro. Let's jump into the comment section. Tionesane kuti zviri kumbonzi chiko. Comment section inodya, comment section inopedza like always. Hanzi comment section panapa. The entire nation needs rehab. Nyika yese zvayo iri kuda rehab. Tibatsirikane, tirisete, tidzokere pachii pakutanga handitika. Zvikanzi she is happy about her president. Every normal person should be happy with their president. Every normal person. So I think we are not normal in some ways. Isusu hatisi kufara.
isusu we are not normal somehow because zvinenge zvichiitwa zviri paground nezvatiri kuona nezvatiri kunzwa hapana chatingambofarire pazvinhu zvakaita sei pazvinhu zvakadaro. Handitika let's move on tinzwe kuti zvakaita sei zvakamira sei. Zvikanzi wasn't she the one crying for help the other day for money to buy nappies. Ndiyeye chaiye handitika ndiyeye chaiye. Zvikanzi but how is the land of milk and honey when people cannot even afford basics? Wasting milk while the economy suffers is the real iron. Pakaipa mawana arutambisa mukaka nyika ichiomerwa kudai so mawana. Zvikanzi aya mapadza aya, they are doing too much now. Pathetic human being. Hanzi mapadza aya ari kuita serious. Hanzi useless badza. Hanzi this is sad and pathetic. Yeah, people are not happy. Zvikanzi poverty can make you poverty can make one do silly things like this. It's so embarrassing. It's so embarrassing. Ndozviri kutaurwa panapa kuti zvakangooma zvazvo. This comment is tribal somehow. Zvikanzi honestly that's what the Shona people do. Rega ndingogomera ipapo ndisiye zvakadaro. And then the next one also irutaura kuti never seen a Ndebele vendor sutu Xhosa etc doing this. It's always from the people from the east. Vanhu vekuHarare maShona ndo anorumbidza Zanu PF kunge mwari, ndo vari kuita ubenzi wakadaro. Handitika zvikanzi apa wakabata mukaka imported from South Africa. ED wakauraya dairy board and other local companies. Ichokwadi zvinhu zvinonzwisa tsitsi, zvinhu zvinosiririsa kuti mukaka wataibika wataigadzira munyika medu hatichakwanisa, zvakadhakwa zvapa zero. Nemamwe macompanies zvadhakwa zvekutodaro. Zvikanzi I blame your parents, especially the father. Other women are at university and others are at work, but she is here trying to beg around the corners for a car. Yeah, mawani zvekutodaro. Ndo zvekutaurwa mucomment section. Comment section inenge ichitopedza. Zvikanzi problem is varume vacho problem is varume vacho kubhadhara dollar short time, saka hazvichabhadhara zvekumabhawa. Vakuzama zvimwe vasikana vepataundi. Hanzi zvekuenda kubhawa uchinokecha uchiketurisa sini hazvichabhadhare, masina aflada aya. Saka chaakuitika ndechekuti vakungotsvaga zvinhu zviri zvingori padhuze, zvinhu zvinongoita kuti vaite sei vaketure skiri, vatore mari. Zvikanzi this should be academically called the DJ Towers approach to strategic begging. Yeah, varikupisa mawani macomments acho akawanda. But let me know what you think in the comment section kuti munofunga nazvo, munozviona sei. At the end of the day tirongotambura tese, takangoomerwa tese. Ameno kuti munotochii nazvo. Siya comment comment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti how far is too far. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.